because ndakabva muviri kaviri saka kutazvo kuti ndirambe chigara nemunhu anita vana vachidonhera basa Yamari ukuzwa nyaya yekutaurwa nemadzimai ako hanzi ndibudirawo pachena zvaivotirakita ndingavani mukadzi wangu ndakana kutukana naye Mzimai wangu muda anokutukana naye anakana chitadzi naye anokudaya me pamusoro ine zvinhu zvitohari murume handisi kutambira nazvo ini murume uyo handichada maererano nemagariro anga ndichiita mukati memusha wakandiita saka ndinobuda pachena order mabadhira munawo here yarara ini mambo mukandanogara kutaura kuti samwe ichitaura kuti ndinoyanaisamu mati ngapirire pachena zvinoira sehana chitadzoneni vanisanga vamutadzira saka ini makungura daimanga makutanga makutaura chandinesa musoro zvakati nandiita mumwe tomubvunza chitaure chichi kunetsa kumba kwenyu pamusoro izvo dambudziko rekuno ndakaita pamuviri kaviri pamuviri vai pachibva saka murume yakundishungudza chini zvokuti ndirambe chigara nemunhu anita pamuviri pachibva handichada handichakwanisa vatongondituka andichibudisa zvinhu zvako zvese uende kumba kwenyu amai vake vatonditobudisa zvinhu zvako usiya waisa kunze kwegetori mba kwenyu kuti wamukamboendere kuti ndikunezonemunhu kwambuya kwasekuru kana kwasabho uchimhangare nyaya yedu kuti ndikuneswa murume kuti ndakabva pamuviri aribva tichibva kana zvishamo makamboenda ku pamusoro ine hangu abva nakwandikaenda nokuti kana anambuyawo vachionawo hawatodawo nezvangu futi ipapa pamakagara mayana nekubva kundau vabereki we ndana amai vangu vabereki mungu vabereki ukwe mumwe ukwaya wanguwa apa tuka wani mwana wenyu wakwira dala achiti akangoimu pachena nomurume murume tamubvunza akati ari pamukadzi wake haana chitadzina ati mwana wenyu manje azochinja zviri pasamoni akati haachada murume mwana wenyu ati haachada murume munoti udii atsanangwa zvikonzero atsanangwa zvikonzero hanza baba dai watsanangwa zvikonzero handina baba wakatsanangwa zvikonzero zvinovabvunza kuti hauchada murume taurisa pamusoro ine handichada murume uyo nokuti murume uyo anondishungurudza achiti inini zvokuti ndirambe chigara nemukadzi anita vana vachidonhera pasi handichada pamusoro pazvo nekutorova futi pamusoro pazvo kukurovai zvidhuro zvezviri ndizvozvo chikafanitenga ndizo chikafa anotenga zvakasi nyaya yanongoti kundishungurudza nendi chikafanitenga kwehembe anotenga bhutsu anotenga heti iyo zvanzino mukadzi wako handichakuda nokuti ndakaita pamuviri pakataika wakutondituka ndikaita pamuviri pakarasikira pasi wakutondituka unodairei musoro zvese zvautaura unokunyepera inini mukadzi wangu kana akabvira kana ndikapinda kumba kusvika kurova handikurova problem yainanonega pamusoro murume uyo atondinyepera problem yacho haasi kutotambirana nayo handiti makanyoresa pasamoni kumupurisa akauya kumba kuti muda kuti akubudirei pachena
Hanzi nachangamire vana vaimi ndimakwirira kuti mubude pachena ine. Vabereki, ndinoda kuti muone kuti vana zvavanoita kutaura navabereki handiti izvozvo izvi paground. Inini handisi kuona rizini kupwanya imba iyi. Kasi ndakakubvunzai baba womunhu ndakabvunza pane rizini kuti imba ipwanyike. Imimi marizini emwana wenyu maanzwa anoita kuti imba ipwanyike. Iwe chete ndaona sekuti zvinogona kutaura zvikadzirika asi semunhu angazitsanangura dzimwe dzenguva sevanaoneka kutaura kunogona kuchinetsa kuti arikuita sekuti akusiya zvimwe zvaanotaura achizvisiyire iye kana ati mushora ndichada handisi tokumauza zvakavanzika zvavo kuti mbai ndichada sai vafikira kuti uyu mwana wekao zvaari kutaura kune zvinhu zvauda kutaura taura. Inini saka chikonzero chikunyanya nditaura kuti murume handichada ndechekuti inini murume anotondishungurudza achitondituka nezvinhu pamusoro pembereko ende amai vakewo kana dambudziko richinge raitika vanotomurambidza kuti auyewo kumba kwedu kwandirenga ndiri kuzondiona kana dambudziko richinge raitika. Naizvari muno. I'm sorry. Aitombondifonera achimubvunza kuti koseka musina kuuya dambudziko raitika 1 paita 3 days hamusati mauya. Zvinzi no amai vangu vari kundirambidza kuti ndiuye chikonzero nyaya zvikanzi tasiyana hakusi kuda kwangu kuda kuvabereki. Svika iye akazongoti ndakutedzera zviri kuitika ndakutondishungurudzawo futi. Akutaura manje. Angasada kupesanisa ndango chitaura kuti ada kuenda. Ndo zvakanaka. Ndozogaisa chi? Right. Did nishataura kare. Simbiro. I'm sorry. Chapupu chako baba ya. Amira. Chapupu chako baba. Ne baba akateerera. chekutanga akateera Utakalera. dambudziko raitike chipiri paanakuuya akazouya akaita mazuva sikamufonerana nemudzimai wake nepaiti ndinonda kusaenda saka zvanga zvaakukunzwawo izvavo ndinga kuzvinzwa nezvataurwa pafoni iri shoti singamuoni kuuya yakatongogara madhiramu emvura aripo foncheni abva yangocherwa muroro abva aenda nanhasi hapana chiya chafamba sendiyoda kutotorohwa nevhireji dambudziko rokutanga muroro akaita dambudziko ari kuma handiti ikadhiraivha motikari namukurungu wangu kadzi handiti kaenda kushamba shamugadzisa dambudziko rese akaita pamiri handiti takadzoka handiti mukurungu aiona maitikiro ari kuita zvinhu anomira muti kati achimbondipewa mwana ndigadzirisa nditi ndobva ndavapa mwana ndobva wadzoka naye aenda naye wafamba naye saka mufunga izvo zviye zvainetsa zvoipa mwana ndadasi ndagadzirisa nditi ndaiwa hapana chikanaka mukuga chapana chine chanetsa tichibata chi pamwe chete ndobva rauya kuti ndinodambudzika muona kurwara kwari kuita adzimai vangu nomuzukuru wangu ngopanext chiperekedzai murora kupi pana mukunga ndobva vaenda nomurora wasvika kuyanza aiwa isiye zvishuwa isiyo zvitandanonokwasikudzokotandaipa nomweya murora ndaatasa ndauyi zaiwa hapana chakaipa kubva wagara dambudziko rendobva raitika futi handiti ndobva ndadzaibva motikari nadzimai yangu nomuzukuru ndobva taenda kumuona murora adzimai yangu aitienda nomuzukuru ye kumuona murora kumba kwamukunga ndo mazira andoita nyaya yachanga ini dambudziko ripo apa vanapo ini ndikutsvaga ndikuti shaya
izvi kutondirwadza zvekuti izvo madhiramu emvura stendi yotorwa here yevana izvino vakakwereta foji handiti ndikakwereta nezita rangu iti vamwanesi izvino yasvika pakuoma murona hapo izvi vakwanisa mwedzi akaya kutorwa namurunga ndikatongoteera futi ini muroro atorwa futi kechituru zvinari wega ndiwe kwereti ndachakuzvindoita baba munotaura taura vachi tichiuya kuno kudare nhasi kechitatu kechipiri kuti nhasi kasati kechitatu tasvika panapa vakapa chichemo zvekare chinenge chemusi wekutanga kuti hatina mari asi musi wechipiri kapo amukurunga yangu vakandishedza panzava nguva yavakasvikira ndikandava mukati muno saka nyaya yaitika ndeyekuti kumba uku mari yedare tanga kuti tisinayo nenyaya yekuti yabiwa nomwana wenyu anzi auya ndiye kudare ini pano pandanga ndaenda anzi vaitauraiwa mwana wangu vakanditi vanopanga muka vachienga vachitochadzoka chigadzira vachiuya kuno kudare saka vasvika pamba pavakamuzi kuno mukomana hameno paaenda ati kudare haana kuzokwanisa kuenda zvanzi mari yabiwa anzi vaizvaita nyaya yavo ine maivhisa aitika kumba kwavo izvozvo ivo vakazomutaura nemuromo wavo svika panapa kuti shuwa ndasvika kumba mukomana ndasvika akundika kuuya anokwaenda ndivo vapayarega musi wa17 vachiti ndanzi mari yabiwa nemurooro ndikati iwe ava vaedza kutsanangura zvakanga zvaitika kumba handizvo saka vaiti hanzi vanoti ndozvaitika vaiti ndaudzwa ndizvozvo ndizvozvo orit akasansunzwa kwamuda kuuza muda kuenda kupi muda kuenda kupi nenyaya yenyu ini handisunzwa muda kuenda kupi nenyaya yenyu taura pamune zvinhu zvamuda kuita zvaita saizvozvo takadzokera kumba tapiwa dhirisa nhasi asvika kumba uyo achanguti svikei amukurunga vakabva vasvikawo ipapo saka uyo akabva ati amukurunga vakabva vasvika kukumba kwavo ikoko achibudza mwana wangu nokuti kusena akazomuka achiuya kumba zvanzi handiyangi achiti vasvika kumba ndakatukwa kunzi mazuva ataurika kudare yayo ndiwati nditukisa iweyo ende izvozvo kana pandikaora handisandaitwa izvozvo ivo mwana wenyu ari kutsanangurira achiti ndo zvakataura ndosaka ndauya kumba kusvikira kazuya chikumbira kuti ano zvino ugarepo izvinezvi kunzi zvakanzi mari watakura mari yedare iyo nezvekuti kutukwa saka kugarisana kwadaro tinomirirai musi wedare zvakanaka nyadzi dzikuramba dzichiwanda wanda saka vatikaziva chikumbira kuti atore hembe dzake tosangana kuno kunhasi vanoita basa waitawo orit ndamudzokere papa iye zvino manzwa kutaura kwenyu manzwa kutaura kwevana kwenyu vakuru nevana munofungei namavhiki kana tiyakanzwa kuti sindi panoti mhuri kana dzigadzirwa kana zviitwa sei vana ndivovachibatsira kana tigadzira mhuri dzenyu handisei mabereki indikuuza kuti izvozvi manzwa kutaura kwemwana wenyu kwomukwasha wenyu kwamukungai wenyu nekwenyu imi mese muri vairi kutanga kuti mukunzwa sei manje mukuona kuti imba yei ane mhosva ndiani kuwaridzipo vanonyadza maita kunyepa mudzimba vana ira vaita vabereki mese mukuisa nzeve mukuteerera vana venyu ndizvozvomesha iwo handikubvisa pane zvakataurwa nemwana wako zvawakataura iweyo zvaungasuna kunzi zvinodzimba muroora asi muroora akazvichengeta avo mwana akaenda kutaura futi hapapane chimwe chisiri chokwadi vakuchitorawo futi vachishandisa setuyo kuda kudhifenda mwana wako hazvina kuipa kudhifenda vana venyu kasi tiri kuenda kupi wabvuma saka muri kudei panapa izvino zvi muri kudei muda ndisemura here mozodzoka muchiyanana inini changamire kufungo kwangu zvikutondirwadza vana ava ngavaite musho wavo vaite musho wavo tisaparadze musho wevana isusu vabere handidataura kuti vakapiwa stendi makafonera nhete izvi madhiramu emvura akatogara kuti vake musha nesiri kuoma izvi zvinhu zvikundirwadza
Vana ndavagari vaiti mushoko takavapedza nyaya yakapusa kuitwa sei Mapedza here baba. ndakapedza nyaya siyani nani Ndoseke manzi vabereki gere basira ngezvekutaura zvavana vedu. Tese tine vana kai. Vese vari muvana vana. Anonzi wazotaurwa nomwana wake handii. Ndizvo ndakamutuma nini kuti enda kusitoro. Anoramba. Ane nyaya ndakutaura ndikutaura kuna hanzvadzi dzangu ari kuti nini haachada musha. Tatezorara kuti madhiramu nesitendi iriko. Saka totika foshi haagwiri. Piri haagwiri. Asi tatu kana ndazochungawo muziswa indau chungawo. Ngokuti ndazorwadza. Ndikuzingoenda hanzvadzi. Taura. Pamusoro inini hangu kugara paground vachiitika zvinhu kana zvestendi toonzi stendi takapinda amweni wamwe watondishedza watezva vangu watorimo wataura kana nezvestendi kuzasu stendi inoti ivo Uri kuona kuti dainiza iri kufamba rakadai iri kufamba rakadai ava baba vaka vari kuvaibva vakapinda mupingi zvinoda kutaura mwana wehasisi zvake wega zvabva kumba kwavo nokuti inini mwana wangu akati haachada murumeka nesimba rokuti dzokera kumurume nokuti ndizoona kuti zvinofamba sei saka vati dzozokumba kwavo uye haachada murume mwaine shireni neisisi makari munotonare baba aiwa isi mosva munotonara mupei mumudzi zvamuorakira umupai takupindirai mutonaro kutare ngamaika muudzi zvamumurambiri sumuka unopa baba kana pane vamwe mafosisi aripo asingazo anopoti vana vapatsanurike anozvirapampira kana vachitaimirana kuti vachangotaimirana munongodzoka mudare muno ezvino zvishamarei madhiramu emvura yacho atsvagira munhu kuti anoita se anokwanisa kuti avake imba atange kuita zvefodya tingi mama ada kuenda kuchikoro une makore mangani 19 advise yangu nekuti enda kuchikoro chiendai kumba aimbwa muraura venyu ngazvikurwadze kana unosvogara kumba imimi mukadzisa vana venyu manzwa maviri kana dzokerana dzokerana ndanzwa hapana samoni rerepfuma riripo mukuda pfuma iyi nyaya yekuti tigare nemunhu anoita vana vachidonhera pasi ende shuwa zvaitika ukaviri kuti shuwa unoramba uchiti vanhu garai navo vasingadei munhu anodara kumba kwavo handibhadhare pfuma sokuti handina mwana wandabata ende zvishuwa vasikundikofuma ndaitunyaungirana ndo zvakaenda kubuisa ndazotora mari yenere yepfuma ndati chakupai kuti murere pfuma inini vanavo nokuti uyo akaisa samoni rechi rokuti vabudirana pachena saka ine pfuma handida kuzoiisa haipo kanasi haipo ndatanga ine basa mazuvisa hazvinoti pfuma ndaibvisa kwamuri ndatingetanga ine basa nokuti hamungarive pfuma imimi mwana mumadzudzo zvinobuda musha mamuchireva muchichi nokuti ndaona mwana wangu kuti amudambudziko sandareva pfuma taiti mazvinzwa nani
saka izvonda kuziva maura fuma asi apo takucha chadamage kana muchitsuka nokuti atirikupedza kuva nyaya kana matsoka unongozoti damage inenge ngani toiita nekupedza unamusa 15 takutaura nyaya yefuma unosaka mari mufana hazvina kupava nokuti mudzimai wangu apaona tsvakirai kuno chiina imuka ruziva kuzara uri kuzera alright,